Sparks Record. Sparks Record. Wagwan, Salibodani, hi people, hi everyone, welcome to Zim Reality ITV. Starangori kuberekwa ndi DJ Sparks Zimbabwe ndiri pa television iri yaut. Television sina ma side effect tokunzira nyaya dzakasiyana dzatinenge tangwavha muma streets umo. Guys, ndifunga kana paina vakachenjera oseni vari kuziva kuti pane marriage act yakaiswa nyowani yekuti hakusisina munhu kuti zvoni small house yakubvumidzwa patemo inadza zvangofanira kuti hakusisina munhu yaigona kutorwa chero ndo mutemo munyowani wakushanda muno muzimbabwe kuti girlfriend haisisiri mhosva kana paina nguva asingazivi ngabva kuti mutemo munyowani wakaiswa zvamanje yokuti hakusisina munhu. Saka guys ndonyanga ndikuudzei kuti muzive kuti vanhu vakubvumidzwa kuita magirlfriend, saka pakaipa hakusisina munhu. Mamuchizviziva here guys, kana paina muchizviziva nda kunzwa mafungiro enyu. Why ndaita this videos? Because nda kunzwa mafungiro enyu nemaonero enyu about nyaya iyi kuti zvinoitei kuti gare munyika kuti hakusisina munhu magirlfriends akubvumidzwa. Munhu akaonekwa negirlfriend haisisiri mhosva. Ameno guys, ndakunzwa mafungiro enyu nemaonero enyu, because mafungiro nemaonero enyu akakosha, anotibatsirawo futi kuti tese tigaidike mukurarama umu. But guys, chiri important ndechekuti wongwe mutemo unobvuma zvakadaro, asi ko Bible shoko raMwari rinoti kudii, ndipo panozoramba takaita se takabatira isu ana Spark. Tinechitaya kuti anoma Bible shoko raMwari rinoti kuti mukadzi mumwe murume mumwe. Saka izvi zvemutemo izvi sitafana kuteerera. Hanzi atutere bumbiro remutemo handitonge mumba mangu, handitonge neizvozvo. Saka guys ndonyanga ndinayo, akunzwa mafungiro enyu nemaonero, please musatye kukomenda, ndauti mukomende guys, and then ndichaverenga every comment about this video kuti munoiona sei nyaya yekuti zvoni kuita girlfriend haisisiri mhosva. Ameno, mafungiro enyu ndatiri kuona. Still guys, always remember, fear not, sin not. Fear not, sin not. Always remember, fear not, sin not. Whether I like it or not, the truth is the truth. Oyo. Sparks Record. Sparks Record.